Shanya events. Become Kuma Cash Lips. Mkuru West Ndire. Taff Mantini. Mchandiona ndechi Kwapaidza muchabvuma ndinonyararidza. Maimbo sasa muchiti ndakapera muzive chinopera shuga ndinopera Taff mala mchandiona ndechi Kwapaidza muchabvuma ndinonyararidza. Maimbo sasa muchiti ndakapera muzive chinopera shuga ndinopera Taff mala ndimbonera. Kutsvaga bhegi vamwe vakutsvaga menduru mbiri yekubvira uchipera kunge kenduru kutadza kutorana kustudio ndokubhedru dhanzi roenda chingobata mahendru pandiri kutsvaga bhegi vamwe vakutsvaga menduru mbiri yekubvira uchipera kunge kenduru kutadza kutorana kustudio ndokubhedru dhanzi roenda chingobata mahendru. Ndikutsvaga vanovhiringa ngavauye vari 11 handina wandokwata ndoda vari dhazeni mukuru wezvindire vanonditi Taff man chazoona ndinopisa muchabvuma ndiri men. Ndikutsvaga vanovhiringa ngavauye vari 11 handina wandokwata ndoda vari dhazeni mukuru wezvindire vanonditi Taff man chazoona ndinopisa muchabvuma ndiri men. Pandiri kutsvaga bhegi vamwe vakutsvaga menduru mbiri yekubvira uchipera kunge kenduru kutadza kutorana kustudio ndokubhedru dhanzi roenda chingobata mahendru. Pandiri kutsvaga bhegi vamwe vakutsvaga menduru mbiri yekubvira uchipera kunge kenduru kutadza kutorana kustudio ndokubhedru dhanzi roenda chingobata mahendru. Muchandiona Kwapaidza muchabvuma ndinonyararidza. Maimbo sasa muchiti ndakapera muzive chinopera shuga ndinopera Taff mala muchandiona Kwapaidza muchabvuma ndinonyararidza. Maimbo sasa muchiti ndakapera muzive chinopera shuga ndinopera Taff mala ndimbonera. Kutsvaga bhegi vamwe vakutsvaga menduru mbiri yekubvira uchipera kunge kenduru kutadza kutorana kustudio ndokubhedru dhanzi roenda chingobata mahendru. Pandiri kutsvaga bhegi vamwe vakutsvaga menduru mbiri yekubvira uchipera kunge kenduru kutadza kutorana kustudio ndokubhedru dhanzi roenda chingobata mahendru. Ndikutsvaga vanovhiringa ngavauye vari 11 handina wandokwata ndoda vari dhazeni mukuru wezvindire vanonditi Taff man chazoona ndinopisa muchabvuma ndiri men. Ndikutsvaga vanovhiringa ngavauye vari 11 handina wandokwata ndoda vari dhazeni mukuru wezvindire vanonditi Taff man chazoona ndinopisa muchabvuma ndiri men. Pandiri kutsvaga bhegi vamwe vakutsvaga menduru mbiri yekubvira uchipera kunge kenduru kutadza kutorana kustudio ndokubhedru dhanzi roenda chingobata mahendru.